unenge uchitamba uri mubasa mumaini. Ini handichaina story navo kana dzokutaura. Shunga yangu iri kufunga mberi chete. Ndafunga kupi? Kuna naipo vale kwandakambogara kuya. Kuti ndikarova kubva muno ndikangosvika muningi vaiti Fort Victoria. Ndikapinda Fort Victoria, ndikabva Fort Victoria ndatopinda muchiredzi. Saka bamudiki vakati hachisera nokubva vanditi alright, iwo sara ndichamboenda kubasa tozoona mangwana kuti ngamesa sei. Nobva vandipa $5. Ndikati yanaka. Yawedzera pane chiya chimwe chimari chandasara nacho. Saka ndakabva ndangoti bamudiki vachienda kubasa ndapinda mubasa. Ndaroverera Fort Victoria. Uyo Fort Victoria. Uku kwandiri kuinda hakuchaiti kwaine curfew. Hakuchaiti. Hondo yapenga munana masvingo. Hondo yapenga kuti ubate kunobatana chiredzi. Hakuiti. Sezvinei ndasvika payapa ndaburudziwa. Bhazi rinoenda kuchiredzi rakuda kudi kusimuka. Pondoti ndichisvika pabhazi. Mukomana wandakadzidza naye kuBulawayo kuSolusi kwandamechitaro. Ndiye kondakta webhazi. Iwe uri kuendepi? Ndikati ndoenda chiredzi. Iwe hakufambiki. Ndikati shamwari chishure kwangu kupisa kuna kumira musho. Kudai kakanzi aura tichireka ndichune. Ukanzi zondoita pano ini driver nobva ashedza driver. Uyu munhu uyu ari papfumvu yokwedu kwatiri kuenda kunongoziva zviri kuitika. Zvino kwaakabva kune kwaari kubva ndio imwe chete yaari kumhanya todii. Nobva driver ukanzi aiwa mupe iwe ningi bhuku ramatiketi. Umupa penzura. Ndiye avechi inspector. Ndapiwa zvese. Right, unogona kunyora. Ndikati aiwa zvekugona kubvunza uyu kauyu wayemuchikoro neni. Ndapiwa zvese. Uye akati ini handichaendi. Iwe ndiwe watove conductor. Alright. Kana panosvika pese driver anokureverera kana zvimwe zvinenge zvabvunzika zvisingagoneki. Driver shamari ndapiwa bhuku rangu, penzura dzangu, chibhegi changu ichi chimari. Ndapinda bhazi. Vanhu vopinda ndaikunyora matiketi angu. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yewondo avaka manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yewondo avaka manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, magorila mumakomo avaka manya dakabatesa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Bhazi razumudzira rakananga chiredzi. Takarova kubva Fort Vic. Kurova nzira yese kunoti muchiredzi. Handamboona musoja.
kana hwami svika tapinda muchiredzi ndichiti driver achiti shamwari zvino munomu wodii ndikati kuno kuchirega kutaura ndo kwangu kuno saka driver achitora ningi achitora chibhuku chake nezvimwe zvese waisa hake paanoisa ini ndati bye bye driver location kuna vandaizivana navo chirukishini chomuningi chomuchiredzi chakasati chamboye chirukishini chakakura kwaiya nemuzukuru umwe waishanda kuningi muchiredzi imomo kuningi kuchibuku kumba kwake handikuzivi kana kuti zvakamira sei na chitaundi chiduku kudai vanozivana vanhu mani regai ndipinde ningi mulokesheni ndibvunze ndopinda mulokesheni muya ndofamba mulokesheni ndoona umwe munhu akagara pavhuranda pamba pake akagara zvake ari ngati regai ndibvunza munhu ndonanga paya pandoenda pamunhu uya pondosvika ndiye muzukuru wandiri kuda sekuru chii ko ngakubvunza ndo zviripo kasiye kadando katambuka kana achitika tapa mazwi ndiri kutsvaga kuti ndipinze kasiye nyika kadano ndatoti ndaburitsa kachiri kushanda saka ndo kutungamirirwa nelaki yandakaita kuti ndibve kuno kuna Chinoi ndichinobuda kupinda uko kuno kwasara kwave nengozi dziriko apa ndafamba pandakafamba pese ndakanosvika muchiredzi ndisina chandaona kudao yatinoti midzimu yatungamira saka ndakazotorwa nomuzukuru uya nokunosvika kumwe ndakamboenda kugara futi ndambokusenza kukanzi sekuru hamuchagoni kuti iko zvino kuti mukrosi muinde kuningi kuMozambique hazvigoneki mvura iri kunaya hova dzakazara plus macomrades vazhinji vese vari kunoku nenyaya yehova chirega timboona kudii kuti tingaita sei ndokupinza basa pabasa pangu panongoita kuti tione kuti kwanaka mukrosa muinde saka ndakapinzwa basa asi chizave rahova vanasave rega kudaro dzakazara hova kuti tiwane nguva yekuti ndingati nhasi kunokirosiwa ndiinde Mozambique saka pakazoita laki yokuti kwandaishandira kuya ndaienda kumunda navanhu ndatopiwa ndaitiwa chibasboy macomrades aivuya kupi kuvanhu vanoshanda kuminda kuyako ndokwavakazoya nokuwana ndiri kuno kubva ndaintroducwa nevapi navakomana vandaishanda navo ndopavati ndiyo vanhu vatiri kutsvaga tiri kutsvaga kainde yako iwe chaiyo zvino nyaya iri panapa ndokuti pane zvinhu zviri kunetsa kuti tikirose rukuva ndo nhamo ichiripo tombomira kana rukuva rwazoserera todii patinoenda kuree todi toenda saka ndakazoshanda paya mwedzi dhu ndiripo save akazara save azere sare kuya uku kuti ndichienda kubasa ndigogona kuve munhu unogona kuti masoja anosvika ndigonzi munhu uyu ndiye ane zvakamira sei ndakandi nechitupa choumwe munhu chitupa chandacho hachisi changu uku laki zvitupa zvichiri zvemapepa zviyaizvi ndakakirema chitupa chokuti kana udai musoja akandibvunza norudzii handina chandogonawo kumurondedzera ndaita chitupa choumwe chave changu
Saka pakazoita kuti paya apa vakomana vanamukoma vari kusango uko pakaita bhora rakanotambwa kuti kwaita bhora riri kutambwa maningi vana masection aive padhuze vanhu vese aenda. Zvino ini panda ndichishanda payapa ndakangosvika nokunakirwa kwangu ndaya mutambi webhora. Vanhu vanongofunga kuti ndiri munhu kwayeka. Ini ndiri kufunga zverwendo rwangu kuti ndoda kuti ndinde kwandoenda kuMozambique akuendeki kova rwakazara uku kwandigere kuno uku masoja ari kumbeya pese. Saka makomurezi vakazoti vari mukati mokuti kwatambirwa mari vanhu vari pakufara. Makomurezi akabva achiuya nokuchiuya nokundiwanikidzawo iniwo ndiri mugrupu. Ndakambointrodusa navanhu vandoshanda navo kupi kumunda kuya nokuwanikwa ndiri panhingi pagrupu ravanhu nobva ndanze ruoko dzvi kanzi uya svika kuya uku kanzi hapana pashamwari tauya pabasa. Zvino une chii chaunozivana panapa paine township chainge chichitove chitaundi chaicho. Musi iyoyo vanhu vatambira mari kanzi tiri kuda kuparadza pano nhasi. Ini handani zvandoziva kachandogona kanzi ndonyaya iri panapa. Zvino tatowana iwe watoziva uchatiratidza vamwe kuziva vanhu vese ndapanapa toda kuti patorwe zvinhu zvakawandisa. Ati yakanaka. Vakomana vangu vokuziva payapa totora vakomana vokuziva. Haiwa vakomana vo dzakapakatwaka vaenda kwavanonogara uko riri kumwiwa doro navakomana. Ramwe vakomana kwanoti kwasvibirira vaguta vakomana. Zviya zvazvichinzi kunotakurwa zvinhu nokudii zvambosendekwa parutivi kanzi right ndatorwa kuti right yarira shamwari panapa pave kurohwa vanhu pano pave kuchitorwa zvinhu. Saka pane zviya hanzi bhaisikopu chokuisa kuti paine chibhaisikopu chaipo vana komuredi hanzi komuredi John ndiJohn ndokunosvika paningi pachiningi chiya chiri kutamba kamotori ngapengapepa nokunosvika paine tirefuti ipapo. Varainongedzerwa ipapo varava rabuda raiswa ipapo. Vanhu vese kunyarara. Unoziva vanhu vave makanyararwa vanhu vakawanda mani maestate vanhu pakati zei right nobva vaita slogan vakomana vanhu vese vadavira slogan nokuungana vanhu nokushedzwa nokubva vaungana kana right munhu wese zvake doro raunochinzwa kuti ndoda rakati nhasi ndozuva rako rokumwa unomwa zvaunoda kana chingave chii kana chiri chorudzii vanhu vese mapurisa edzikomboni ipapa panobva auya nokumborokwaturwa roga kasi right imi mese handiti manzvigadha pano kugadha vanhu vachibisa mari dzavo vachinwa iko zvino mogadha vanhu vanomwa doro vachifara nemwi futi munhu wese imwe munogadha uku padoro aiwe vakomana richitorwa doro vamwe vachitorwa vanogadha uku doro richiitwa mahipi richimwiwa doro richimwiwa rechirungu iri rei kaindi yes kukanzi vanochida kuzvitoro kunosvika kurova zvitoro
vanochida chaunochingoda tora kungofunga kuti unoda chingave chii kana chaunoda kumusha kwako nhasi tora pakatutiwa munhu mutema chirega une shamwari dzangu vamwe vanomanyire nyama vamwe vanomanyire vakangwara ipapo vaimhanyira vamwe magejo paitorwa magejo umwe unongotora gejo woenda pabhasikoro wopondera bhasikoro pastori papo wosungirira bhasikoro wakwira bhasikoro kumusha kwake vakatuta zvinhu kuzoti ave mangwana kunoedza ine tinoruti chii ende kare komboni yese yapaziwa chinyi zvese zvako kwesu vana nengi tinopabuda tichiti chii apa ndakaendisa ndakawa zvivindi ipapo kusenseni azara masoja mani aungati musoja uku vana komuredi vakatora zvinhu zvese zvimwe zvatakatombotakura takatakudzwa ungaiti mari kutaura kuti mari mapurisa edzikomboni akatakura maningi zvaive zvimagaba zvimatini zvemari ndapakapa changotambirwa mari kayakauya mari rudzi rwese pakazara vakatutiswe mari vanhu nokuchipinda kwaka kusati kwatombwedza nokupinda nokurova pasi ndasiyiwa ndakambofunga kuti pamwe vachanditora tikaenda ndasiyiwa hai panapa ndinopati kudii aina nokubva ndasimudzira kukomboni kwandaigara zvino nyaya ichishupa ndiyokuti hapadiwi munhu asina mukadzi mukomboni imomo ini panapa ndodii ndafunga pave naneni waishanda pamurungu waive papi waive papa ndamanya ndaendaika ndasvika shamwari nyaya iri panapa kuti kufa kwangu hakunganakiriwe amenoka uchinakirwa nokufa kwangu kwachina kuti ndikati yarira kauku handiti wavata uchizvinzwa nokuzviona ini handina mukadzi kaini woti kudii zvino ndikati aika iwe ndofaini munobva kupi ndikati aika ndikarondedzera kwandobva unouya ukabudza unoudza masoja kayo aiwa kati akana hazviiti izvozvo iwe chingoita temporary yemukadzi kuita mukadzi wangu zvino ndoita sei ndikati aiwa zvebasa panosenza panochikanganwa chitosiya chitosiya nyaya yapepo ndeyokuti chibatsira ini kusvikira zvino nyaya yafambai saka mukadzi uya wakari mukadzi wechidiki atabvumira watakura zvitundu zvake naye tasvika kuya kumba kwangu vadzimai vave mumba ndini uyo vamwe vanofamba vaone pamupato ino mudzimai vamwe vanondibvunza ko ndikati ko ndo yamadeko mati ndinoipinda sei ndatotsvaka mukadzi ndamukadzi vanhu vese aiwa saka ndakatora mwana wavaridzi uya kuzosvika makauya mukasechiwa masoja akadini wanekwe ndiri busboy unotoena vadzimai vake takaita 2 days
Richi 3 hondo ichipera masoja adispersa. Saka ndakazosara pa uyu wangu achiti aiwa zvazvakadii dambo ndodzokera hangu basa rangu rauchagowana basa rokunda rinondi nderipi watoiwa pano iwe zvino musikana namata cheche yezioni ini ndopinda cheche so ndikati neniwo ndatopinda ndatopinda mucheche hakuna undiudza kuti ndopinda zioni iti tinopinda zioni ya saka paya ndatoyo muzioni zvoitika iya yaitika iyaye paonde mabhunu nezvinhu zvavo nei ndaibuda iyi kwaitika musangano wecheche iyi manje vadzimai vati manje bambo kucheche kwari ndinoti cheche yedu kuno musangano kudai tamboendaka kucheche kucheche kupi futi ukazaikati totopinde cheche handiti makati topinde cheche totoinda kucheche alright podiwe mari idzokuti tiindise mari tatishangotambiraka kwemari yabvu tapinda uyo tarova kuinda kumusangano wedu tanosvika kumusangano wedu kuti bvu kanza bishop ini ndichinoti ba ndinemia ndaivetesekuchitoro nemia unondiona iwe kore chii ini ndiri kuno sei ndo nyaya iri kuno ndakapinda basa kunoko manje unozvigona here zviri kuno ndo pandakazosvika kumurondedzera stori yangu yese kuti handisiri pakurarama ndiri parwendo rwokuinda kupi kumozambiki kanza kana zvakadaro chiuya ndikunamatiri saka ndo pandakanamatirwa ndiri panenge paya nokukushiwa mvura dzecheche yezioni ukazichiinda saka ndakazobva pamusangano paya nokuinda navadzimai vangu todzokera kupi kumba tichingonosvika ndakuita 2 days ndanyore tsamba ndaisa pasi peningi pemagumbeza ndanyorera vadzimai nyaya iri pano ndeyekuti iwe hauchatogari panapa usati uchatora nguva wekutonanga kwenyu kumusha mbasha dzangu nezvimwe zvese izvi wototakura itundu kwenyu kumusha ini rwendo rwangu rwabopa ndaenda ini kufa nokurarama hazvinei newe kana kuti zvichinini kana zvikanondiona ikoko zvandionera ikoko kana pano zvinenge zvaitikira ipapo ndabuda tu kondonoenda uku tumadhumana navakomana ko chirudzi wendepi ndikati ndazvifunga ndawana vanhu vanondiyambutsa ini kuinda hazviitika ungaindi ko ndikati ini ndotoenda kumashure nepandogara zvichaiti vakomana kanzi alright nokubva ndaperekedziwa namakomuredzi makomuredzi neni kupinda mese munzvimbo dzokuningi dzokuinda kuningi kumhiri kwanasave uku saka ndakapinda muna save nokunoperekedzwa nokuyambutswa save makomuredzi asara kuno kumashure ndapinda nokurova ndasangana navamwe vakomana vo 2 vari kurova rwendo rwokuenda kuningi kumozambiki
tabatana ndio patakapinda tanurua mana chibuwe uyo tapinda mese maningi nokupinda kunonze kuwa kunana msikirizi tapinda papesera makumrezi kuna msikirizi makumrezi tatambirwa kungotambirwa kumnumboswerera zvazo umbonzi muchambo aiwa taendesa itoitoi yatanga tave kureveswa toitoi kwatisati tapinda kuti tave muningi mumozambiki chaiko kumabhesi nesu vamwe takataka zvichairaka tauruka bva makumredzi vakanditarira vari nde vari kuona ichi chimudhara chouruka so zviri kufamba sei tapedza toite ndadamwa kanzi comrade tatichitarisira kuti imwe hamungajoini kuningi kumakomrezi anoenda kuningi kufrand tachifunga kuti munoenda vaiti kuvazeka kureva kuvadhara saka comrade hangu amboendi kuvazei tokudai nokubva ndatorwa makunzi comrade ana nokubva manzi zita renyu monzani ndikati handisati ndaine zita iri kanzi imboenda kasera apa mumboti mudzoke ikoko mozotiudza zita renyu nokubva ndakangoenda chinguva chidiki ndadzoka ndikati ndonzi comrade chishororo mabhunu kaza yakuti ndobatwa maoko comrade chishororo apaya nobva tarara paya pabhesi rieri comrade chiororo vari kuda kuti vamwe vonzi kwai kuchidi kupfuurira kuinda kwai kubhesi rokuinda mukati kunana chibawa manje kwanza comrade chiororo ombosara comrade chiororo ombosara ndigodizvi panapa kunoti manero ndaipiwa futi ndotaridzwa zvinoitiwa zvese kandavazii kuti ndakazviona kudhara kumashure kwandakabva kuchimba ndakazviona kudhara handombobata nchita sendinokoniwa kudai ari kudzidzira handobata ndovhuravhura uyu hanetsi uyu waikutoziva zvimwe zvinhu zvakawanda mangwana acho tatanga futi toinda ndonovhura ndaikuvhuravhura kaza totoinda munzira ndopakauya amwe comrade weyapayapa tinozivana tadiri tese muniki muharare comrade chii ndikati kweuyi chii kasa ndave kunoka ndasvikavoka ndatosvika ndiri kuno makomredzi avoenda kufurande ndandotonzira nokubva ndanzi nawo kanzi aiwa comrade chiororo havaendi ndovada kunoko anga ane chinzvimbowo chakati kuti ndabva ndasara ainzi comrade pasuka vave neni paya toita zvinodiwa pabhesi pedu ndotorwa tomboenda hedu mupofu umu kwainge kuchimwiwa nokunoitiwa zvipi ini ndarova chidhisendi ndoramba kumwa makomredzi aenda kufurande vaenda sare kuno kumashure kubhesi yarira mabhunu aroverera kubhesi kuno ku povo dzomudhuze dzationa isu takananga kupi
kubhesi vati hakuna kwamuri kuenda, hakusina kumira musho, munoparara. Chii ndo nyaya yavekukwena mabhunu. Alright, saka kwakakusiri kure nebhesi rinonzi Chikwekwete, ndo patakaenda kuChikwekwete nokuchinoita ningi pamwe chete navamwe makomuredzi nokuchiuya, ndo pandakatanga kuridza kunzi ndairidza tiri pabhesi rokuChikwekwete nokuchiridza pana Muswirizi, ndo pakarohwa mabhunu, ndo pandakatanga kubatana navakomana paChikwekwete kuti ndichifunga kuti kumashure hakuchadzorerwe, kumberi kunoendwa ndave musoja ini. Saka ndakatore nguva inoita 3 weeks ndiri paChikwekwete, nokuchizobva ndotorwa kuenda kubva paChikwekwete ndoenda kubhesi rinonzi Muchenedzi. Ndichibva paMuchenedzi ndakaendeswa kubhesi rinonzi kwaya kuchiinda manje kuChibawawa. Saka zvese zvimwe zviitiko Chibawawa ndokwamaidzi vanoenda kutraining, vanoenda kupi, ndakasvinosvikowanira vokumusha kwangu, vokumabasa kwangu, nevandakagara navo pachichigare nokunoonana nakomuredi Tongogara. Komuredi Tongogara ndisekuru. Pasi chigare nokugara tiri kumusha kuShuruguru, taifudza mombe tese naJosa. Takakura tese tikafudza mombe tese naJosa yaTongogara. Zvino kakusina hurukuro kana dziadza munomboti tombo ndichakuti avo vaive ndio zibhesi komanda rechese chinoitwa nechakadzika sei. Ndakangonzi rukodzve nokundibata so akanditarisa naso nokudzungudza so akanditarisa nokundiregedza nokubva anyarara Tongo haana kumbotaura. Chizoti nguva yakuti manheru kunoita manheru, yaive nguva yokuti iyo zvatinotaurirana uchinzi kwakazenge kuine nhambu kuonda inonzi nzara iyi, rega kumwedaro rumwe wangu. Saka komuredi Tongo ndo vakuru ndakazongombatwa ruoko nokutorwa nokunopiwe sadza rangu mushe nokudyavo chikafu chiri nani, nokuchitanga mangwana tsviri yariri vana komuredi Tongo vave kutobuda kuti vaende kupi kufront. Kundichinani wandoziva? Hapana. Asi zvinei ndakasiya iwo manheru iwawo pakapa nezvimwe zvaitiwa tarongwa ndaitiwa vochimukomanda chiplatoon komanda ipapo kwaiwanikwa zvisadza zvenge nani. Saka ndo mararamiro andakazoti mashefu vainda ini ndasara paya sare ndiri wanavo chisadza chakati nakei vakomana vese vamwe kwakarongwa mabhataleni payapa. Bhataleni muyandabva ndaiswavo mubhataleni ndatiwa bhataleni PC, chigaro chikuru secho. Chisadza chotambirwa ipapo chakanaka chabhataleni kuromanda. Ini ndinofadza vanhu kachiitira kuti makomuredzi asadini, unongozviita nyange uchirwadziwa unongozviita. Ndagara pabhataleni komanda waiswa ndokuno kumusha kwangu, unobva kuno kuningi kuChinoi. Asvika kuiwe wauya sezvo kuiwe tai mashefu paya taiswa pazvigaro zvakanaka nomwe wangu tapiwa zvigaro
chikafu chinouya nobvepi zvinosvikira pamashefu chiona kuti zvakamira sei. Paive nechamunoti nzara ichi. Paive amunoti matambudziko awa. Vakomana regai kudaro. Vana vavanhu ava vachifamba kudai. Nanhasi inguva imwe yandombonzwa misodzi wangu ichibuda. Ndichitarisa vana vavanhu vachifamba, especially vechisikana vachifamba, vana vavanhu paita nzara yaunoona wega kuti kana kuti zvinzi paive nenhingi tayati maiko zvairuma mumakumbo matekenya. Rega udambe uchidaro nedekenya please. Aitila tiri pachibavawa inda idzi uchiti uchikwenya kudai so. Paino mwe comrade ainzi Johani wewe chivenda aita achikwenya kudai so kana kudai amire iwo umire about 50 meters kudai ari unoona inda dzichifamba kuti musoro comrade achisafa. Zvino samakomanda taimboita laki yokuwana tichipiwa zvimasipoti tichiwacha zvinhingi zvihembe zveduvo. Hakuna chiriko chaungataura kuti ini ndaiwana chakati ndavatai. Taitambiritswavo zvihembe hongu nenguva dzatsinenge zvavepo. Haikona kuti unozviwana sei. Zvino sakomanda unofanira kugara une zvakaitira kuitira kuti makomrezi agodiwo achikuvhunduka sakomanda unenge achitaridza. Tainge tiri nane pichana. Asi vanhu vaitambura. Chinhu chainzi kutambura chakaonekwa neni. Ndakataridza ndina makomrezi andaikomanda. Ndakaona nhamo yakomredi. Chinhu chinonzi sadza chichishayikwa komredi achitambura. Taiti pakauya upfu hwaiburutsirwa kure about kana kuma 30 kilometers kwaiburukira zvinhu zvechikafu zvaiuya kuchikamuri kwataigara ikoko. Tainotora ikoko 50 kg inotakurwa nomunhu kubva 30 kilometers kuuya kupi kuti tiwane kubatsirika. Ndo pataitobatsirika ipapo. Saka iyoyo nhamo iyoyo yakakweshana neni. Muna hondo yechimoyo 77. Hondo yechimoyo chirova 77. Ndakandiri pachibavawa nechikomanda changu. Vasikana ndo pavakaungana ipapo. Vana vakavaripo vazhinji vakavaripo kuno kumusha kwangu. Saka ndaimbowana nguva yokuite nzara yakakura ndichizama kupa vana vokumbusha kuti vararame. Saka nhamo yatakaona panonzi pachibavawa kembe. Regai kudaro. Sezvinei pakazonzi no toda vanhu vakambogara kumusha vakamboita mabasa okudhiraivha vakamboshanda mumagaraji vakamboita zvimwe zvekungoshanda-shandavo zvinoita kuti munhu vanhu vabatsirike tione zvatinoita muno mukembe medu. Ndopaka ndakandiri munhu unoziva ndaive dhiraivha wetarakita kupurasi kwababa vangu ndaizive zvokuti herere. Ndakambodhiraivha giredha zvana zvimota ndaishanda mugaraji. Pave negaraji kuhondo kwacho ikoko kwaigadzirwa mota idzi dzaigadzirwa ikoko. Saka kuchimoyo ndo kwaive negaraji kutransport. Nokubva nonguva ndawanikwa nokubva ndaenda kutransport.
uchibva pavanoti paningi pave negaraji redu taiti paWhite House ndo pandakaenda ipapo ndisina mazuva sezvineiwo yairova midzimu yaiziva zvainoita yakabuda mota nokubva kwanzi ashororo pinda mota iyo nemota iyo kuningi mofana kuenda kuMaputo nokubuda sare yahondo yakaputika ndechiti changosimuka tave kuningi pakati pokuti tiri kuenda kuMaputo yaputika hondo ndo manzvenengero andakaita chimoyo kungosimuka kungosimudzwa changodi ndakadzoka ndikaona vana vokuzivana navo vakomana pachimoyo paya vamwe vasati vavigwa pachimoyo ndichiona mutumbi yavamwe vangu ndakatarisa zvinondirwadza nanhasi ndinonzwa kuti handinakirwi kana padoko chimoyo haindinakidzi nhasi kunzwa kuti ndonakirwa saka padaro ipapo ndakazotorwa futi kutransport kanzi unofanira kuti aende kupi ndakambenda nzi ndinde kuCuba nofanira kuti imwe munoziva zvokugadzira saka Cuba kuya kwakafanirwa kuti ndiinde nokubva tarara tichibva tanzi kuairport kuBeira tichinosvika paairport paBeira paya masikati ekuti ndege inonzi yoenda change kanzi hakuna chakadaro situation yapenga hakuna hakuchisina rwendo ndakona Cuba ndasara ndiri paya ngwengwengwe ndazoti paya apa kuende kweCuba rwakona ndatorwa futi kanzi hayo mufanira kuenda kuningi kuRomania saka kuRomania kuya ndo mazuva akauya naComrade Tongo kuchinzi kunofanirwa kuti vanhu vachigadzirira kuti anytime vanhu ceasefire ingangodi saka ini ndo pandakanzi rwendo rwadzo ndege paBeira yadhuma ndege kiriri ndaenda kuRomania ndini munhu wechikuru akaenda kuRomania ndaive navakomana vechidiki zvimwe zvatotoma Romania taenda tanosvika maRomania chiti anoona saizi yangu vamwe vakandifarira straight maRomanians iwewo ikoko varume ava vafara kudai ndasvika taipiwa dining redu ndati vakomana vamwe vechidiki tapinda muyamo kuseni tinomusa vakomana ikona bata tiri kukwesha toi ngairohwe vakomana takatarisa kurova nechido chokuti tiri varume vehondo ende tinoida ndo pakauya zuva rokuti taita toi tapedza toi kuRomania tichibva tanzi right nokuiswa makambani saka ini ndakasarudzwa chienda kukambani yaita zvinenge ndakanoita reconnaissance ndio yandakanospecializa yokuti handina chimwe chinhu kuno kumusha ndakambeya ini zvandaitiswa namakomrades okuno handina kuziva kuti ndiri kutopractisa kosi yandichanoita mberi kuRomania saka takarova gore rese richinopera kuti tu tati
1980 ndio yapinda vanhu vapinda musisifana 1980 1980 1980 taive kurumania isu tichitoti manje adi taive kudzokera kumusha mazuva takwana taive kutofara ndo pakazosvika makomuredzi vatumwa napurezidendi kunoku tinda unoudza vakomana vari kurumania hakuna ari kudzoka pachasvika tati tauya kuzotorwa vainzi komuredhi anenge kumbotanga vana komuredhi ningi vasati vari muzvigaro ainzi komuredhi anenge kutanga amboitwa prime minister munomu vasvika tafara toimbirira mana ikona kutaura vakomana toimba asvika vakanza tinotenda vakomana kuimba kunakirwa kudai kumusha kuri kunaka ya isu taive kunwa tiri munana muno mutaparasi muno mutaparasi yakamboita sei munoti muno kukanzivotera huru kwazvo tikati mauya mototitora muno mutaparasi vanobva vaseka vakati tinoda kufara muri masoja kaimwakomana musoja hana chinomuomerera tauya hamusi kuenda kumusha varume muchiri kuno tichiri kuno sei tinoziva kuti vamwe vedu vese vaivuya kunoku gore richipera vaipedza gore vudzoka kwezito kukanzi muri kuno gore riri kupera 2 years muri kuno hei chikafu tajairavo zvedu zveikoko zvokunana rume mabhiza vataroga iri nyama zvairoga tairyawo chose asi chikafu chikuru chaiveko hakuna zvokuti ivo taidya sadza iri poreji ikaitwawo poreji yakati kudaro chinhu chaive chinhu chakasimba chiriko chingwa yavaiti pwine inonzi pwine chingwa chiya chebrown ndo chinhu chakasimbira chaive chikafu chedu chakasimba zvokuti tarova pwine haunditangi ndesaite zvekutamba tainzwa kusvika kusimba saka kurumania ini ndakakuti garei ndikaspecializa ningi reconnaissance yangu ndikanzwa kunonzi kusimba nokurarama kufunga kuti zvino kanzi kumusha ndiri musoja wakadii nokutarisa takatarisana tichinzwa kufara kwakawanda tave masoja atirenwa murumania nokunzi tinofanira kubva tave namacertificates edu tatarisa kunopinda muzimbabwe nezvigaro zvedu tichipinda muzimbabwe saka tichinorova gore redu muningi murumania richiti richinopera chikuuya mukuru murumania tichiuya chifara iri faltabine bine inseletse vanhu vakaita basa ravo rakanaka vakagona basa nemazvo macertificates edu right bhegi remacertificates edu tapedza ningi mapasipoti edu tapedza zveshuwa takatapedza tikanzwa kusununguka kukuru kwokufara ende takafara patakachiti isu right isu kembi yedu yatagara yanzi Chinkurule Valley kana kuti Chinku ndiyo kembi yedu yatairi kuChinkurule Valley. Saka hakazouya bhazi muChinkurule Valley kwaive kunodoka
ma 5 Ratakura Boys tapinda mbazi rokwedu torova mbazi rokwedu aikona kuimba ugumani rufaro tinofara tave pakati apo pokuti kune Mount Sinai makomo anongogara snow iri pamusoro, makomo anongogara road kubva kwatakaita takanobva kamuna ningi ndi December takabva muna December inenge snow yadona snow manje nyika yangu ve snow yoga kana miti haichaonekwi ne snow murodi mamunofamba mune magireda achimboita basa rokudi kugireda snow saka takagiredherwa snow tikafamba bhazi rikamborova kuda kubude nzira azvikanoramba nokubva ranomira rakazendamira gomo kudai nokuchiuya nokuchizogadzirwa nevanogadzira marodhi nokupinda mugwagwa medu takafamba tikanosvika tave kutaundi kwedu manje tave kupinda tave nomubhukaresti medu tapinda tatarisana nokuti manje airport iyi kupi kumusha takuzirira norufaro lakasa kumusha toibirira kumusha saka takapinda mundege yedu nokurova masikati ese kunodoka takatayemana Tanzania umu vana Mount Kilimanjaro idzi tave kudziona mutori nyenyeredza kaMount Kilimanjaro rakapinda makore kupinda kuinda kumudenga uku kudenga ikoko mugubva kudenga ikoko riri pamusoro nendege motonyenyeredza Mount Kilimanjaro kudai tiri kukuma tiri kuimba wakomana kuchidoka kuchinoti kwati kuti takazopinda toyambuka Zambezi wedu ndapa munongopinda semutemo wendege munoinzwa kakuti pane chatayambuka panapa anokuudza kuti taye pakati Zambezi kumusha tatanga mufaro wakomana takaimba tikafara saka tichizonoti tave kuti tapfuura Zambezi tapinda mumakomo kwedu kunogwava chione pasi kudongorera kudai ngai hai kuti ngai malaidzawo titarise aiwa yaniko aikona ayaimbwa kuma taimba Harare taitarisa Harare iyo ndege yedu iyo Mware pacho tarova muHarare tasvika muHarare takasvika musi wa 28 December achinoti tigopinda muningi muna 81 1980 28 tichisvika kuno tichiswera tichizorara musi wanenge munanenge tichibva tapinda muNew Year tave muno muningi mumusha takangoita 2 days chete tabva muRomania tichisvika muno 2 days tasvika muno musha vakomana tafara 2 days takasvikira kuairport tichibva muairport tichiiswa kuningi kutauni kujerero kuningi ukweru takaenda ikoko nokunosvika tichingobva tichirara tichifuma mangwana tichipinda munzira muyamo ndomatakazobva
topinda topinzwa muningi taenda kutauni tina kunorara tikaswera tiriko kutauni kuna naningi takaendeswa kuchikurubi kuchikurubi kuyaku vakomana vechipurisa vamwenei vomboda kutamba nesi dzimwe dzavanoda kutamba tikati ngatirovei vanhu vaone kuti tonzi masoja toda kuti vaone kuti tonzi masoja vakomana vaona muchikurubi kuti bwezi hadzisiri idzodzi saka takazobvisiwa muningi muchikurubi nobva tanzi ngatiendeswe kumaundarweni saka takarara muchikurubi mangwana acho tichizofuma toendeswa kuchikurubi tokubva muchikurubi bhazi redu toenda kuningi toendeswa manje pfungwa dzave dzechidhara nokuenda manje kuya uku tapenda takatara kufamba namaningi manje nemota dzedu dzokuami ndopatakazonosvika kukembi yenu kuningi uku chizita ndioramba saka takanosvika kuya uku nokunosvika wanikwe vamwe kuna vamwe vakavatungamirira navamwe vakavabvavo kumaningi vakavari musango vanhu vazara kuya uku tasvika namakomuredzi isu tafunga kuti vanhu vakapiwa zvitupa vanhu pamwe tichaiswawo panzvimbo dzengi dzakati nakeiwo taimashefu ndauko takabva taintroduceswa kuti mungosvika muchienda pazvigaro zvenyu zvino tisvike kunoku takasvika tadirwa muna vamwe tikati kochisoja ka chichinonetsa tagara muna vamwe vedu muya tosvika muya muna vamwe vedu vamwe vakavagara stereki vari mumaningi mumabhesi umu takangoita 3 weeks kukanzi right kunational army national army tionoitei kunational army isu takaita mingi training yedu takaita tikanoita zvese zvinodiwa kutraining tikapedza tikanzi imwi munobva namacertificates muchinosvika muchienda pazvigaro zvenyu kutoenda kuningi national army vazi munopenga ikona hamuna zvamunoziva you're not trained noziva takadzungudza kudai taive group of 800 takadzungudza ukanzi hamuna chamakatrainwa muri kureva kuti kudii hatisi kutamba national army kana uchida zvemuno muzimbabwe uchinakirwa nezimbabwe kuti zviite kwauri wotombopinda munational army kana tichiti national army kureva kuti chiyakubatanidzai imi namazibra asi mune muchitireniwa nemasoja smith muri kuti kutireniwa ndai tichitireniwe chii kanzi ndiyo nyaya iripo kana usati wadariko zvino hauna kana basa hauna muno muzimbabwe vakomana vegrupu redu vakomana vese vakanotirena kurumania vazhinji vedu vese ndomusi wavakatanga kuti dispesa kuti kubva muarmy kuinda mutaundi vaiziva zvomutaundi vakanopinda mabasa mutaundi vamwe vakadini takasara tiri 25 pagrupu redu tiri 25 ipapo takaita shinge ndati kuna vamwe hatiregei kumanya kana tapinda munational army
Tikagara tichaona zvatinoita tobuda toona kuti mabudiro edu tabuda muhurumende zvakanaka. Kana kune kumwe kwatoda kuinda kudepartment hurumende toinda towana zvinenge zviri nani. Ndo mabudiro atakazoita aya nokubva tapinda muNational Army. Ndakanoita 6 months tiri kuNational Army. Ndakaenda kutransport kwangu kwandakanda jaira kuningi kumagaraji nokupinda kuya ndapinda ndiri kugaraji. Vakomana vamwe vatakabva navo kuningi kuRomania ameno kuti vatamba sei dzipi vave makomanda mameja shit chirudzichi vabva vationa mudhara wedu hazviti haungagari National Army hazviti. Ndatorwa neni tanosvika kuningi kumasvingo kuya takaenda kufomende kuya uku ndasvika ndanowana boys dzakazara dziriko ikoko. Ndanosvika kuya ndapiwa kachinzvimbo kangu ndaiswa pauningi vanoiti chikweningi pausajen ndave meja ndagara ipapo ndiripo usajeni wangu unondifadza vafana vamwe ndinobonga vanondinzwavo ndagara ndanzwa chisoja achanakidzi chisoja kuno kumusha ndasiya kumusha uku hakuna kumira zvakanaka. Ndakanowana ini kumusha kunove kwandinorarama baba vakashaya ndichiriko. Kuno kumukoma unoita zvaanoita hana hanya nomusha wakaparara pakarova hondo isina kumira zvakanaka pamusha. Musha wakaparara hapachisina musha. Saka ini kuinda kwandakamboita ndichinoona musha wakaparara ndakaita pfungwa yakandipinda kuti kudai ndagadzira musha wababa wangu waita musha wakanaka. Saka ndave kuchisoja uku ndakambogara pfungwa yangu nokuramba yakandibata nokufungisisa nokufunga ndikati no ndaikusiya chisoja ini. Chisoja ichi ndachisiya ndochisiya chirudzi ndigozodii. Ndo pandakazotanga kuchiti vakomana vamwe vakavapiwa nyembe dzakati kurei vaya nokuvataurira mukuru kana zvaita saizvozviya kuno macertificates edu aya nezvatakatanze toita hakuna. Sei kudai ndachipiwa certificate yangu kudai nganondiraramisa mberi kwanza hakuna mashefu vakati hakuna chinhu chakadaro ende hazviitwi. Saka mashefu edu macertificates akati mapassport edu ainzi mainternational passport ndo pakafira sarungano. Handina kuwana certificate yandakavenga kuningi kuRomania. Handina kana chandakawana kuRomania nokuita nobva ndasiya basa rechisoja. Gore ripi? Ndasiya zvangu ndakabuda zvakanaka. Makasiya gore ripi? Aiwazve kuburitswa basa somusoja chaiye ndaburitswa basa paya ndapedza zvangu kumusha 81 iyo. Kumusha kuya ndichangosvika ndasvika ndanzabudo vauya vakomana iningi evokuami kanzi uri kuno kumusha aiwa pane kwatiri kuda kupi kanzi kuno kumusha pane zvokutoita kuno kumusha ati ndogoite ndauya kumusha kwangu kanzi aiwa hatotombokuitisa basa kanzi kunoku tine iningi yatakuita merisha tsve
ndaitwa ishefu wekumerisha. Merisha akava kumboona zvaiitika masango, masoja anenge achimboona. Saka ndokwandakambouya ndikagara kusvika 2006 ndiri kumerisha. Ndopakambondiita ndimbotenderera kuzosvikira ndaona kuti hazvina zvazvondibatsira kusoja handidi. Nokubuda kumerisha kuya ndodzokera kumusha. Ndichiinda pamusha ndichinosvika payapa ndaikuita zvokurima. Kurima ndiri munhu wakakugona nokuziva kare. Ndine certificate, haikona zviya zvokufungidzira zvokungonzi chipurazi kurima. Ndine chitupa chokurima. Nokuchigara kumusha zviya zvechimerisha ndongopota ndichimbonzi mutenderere. Saka merisha yangu yakazondiita kwakavurawa baba mudiki wangu navakomana veimerisha. Vavuraya baba mudiki wangu kukembi kunonzi kumavhirivhi kunenge kugoko. Ivo havana kuziva kuti munhu watavuraya ndiyo baba vashefu. Saka ndakazodamwa kubva kuno kumusha kupurazi uku. Kusvika unevaneke wababa mudiki havachazikanwi kuti munhu wakaenda kupi. Afana kuya kuno kubva ndatorana naafana venhingi vechidiki, vakomana vanoita zvavo zvokumusha zvokumbeya. Anokukurukura navo nichifara navo, anokubva vandipa information kuti baba vakadai dai. Vakavurawa so vari pakati. Saka ndakazoinda kumapurisa ndotaura namapurisa, varume mukuru wamunoti haonekwe hazviiti, kamutsvagai baba vangu ndovada. Kana vadaro kudii, anobva ndapenga. Ndakavava ipapo. Nokubva ndafonera Harare yatumira vamwe vakomana kubva ikoko. Nokuuya nokutorwa polisi yepanhingi epagokwe. Nokutora mapurisa ese nokuenda kumamerisha. Nokunosvika mapurazi mamerisha nokutambwa yakanaka. Nokuitiwa zvinofanirwa kuti zviitike. Svike mamerisha vaenda pana bamudiki vangu vakaiswa musaga. Nokunotorwa nokuisa musaga muya nokuisa ningi makaiswa ivhu. Nokunokanda muchidziva chaivepo ipapo. Saka vakanovaburitsa nokuya nditaridza kuti baba vako ndomafiro akaita baba mudiki wangu avo. Ndopandakatanga kuita nhamo yokumusha. Ndiye mukuru wandainzwanana naye, ndiye mukuru waindida. Saka nhamo yangu yakatanga kupurazi. Handisati ndave nevanhu vakanyatsoti simbei, asi ndachiti ine handichaiti zvega mai vamunoona vari kumiramira panapa. Ndavatora vachangouya vari vadiki. Ndati ndiyo. Tasvika tagara pamusha payadzi. Mai vokundizvara ini vakavasati vafa, vakavasati vachaona zvandiri kuita izvi. Asi ndakazosara ndikarwisana namudiki umwe, mukomana mudiki munin'ina wangu akazoona kuti mukoma wakashinga pamusha. Nokuchizotanga kuuya mudiki umwe waveko Harare. Umwe futi aveko Harare nobva vauya. Nobva tagara pamusha. Tagara pamusha paya patiri. Toita zvinonakidza. Zvinofamba zvomusha. Ndozvatokana mbuya kure vauya zvaoneka kuti murume wangu ane nzara endi afanira kunge achinwa mapiritsi eBP. Wanga changochiona. Pana comrade here sekuru wamakarwa naye yangairi kana kuti shamwari yenyu wamusingazive kuti ari kupi. Wamungaine shuvire kuti kana aripo daitamboonana kana mungotaura tese.
ini comrade uyu ndakasvika kuno kumusha nokuchitsvaga makomrades vezipura taive navo ku48 kuningi kumasvingo uku nokubvunzisisa comrade ningi vakadai vakazofamba sei makanzwa sei comrade ava ndakasangana navo uku makomrades andakasangana navo uku taive naJames na Luke makomrades ava ndakavasiya vachiri kuarmy ndikazovatsvaga makomrades ava vachiri kuarmy kuti ndione kuti vari sei kwakamira sei tainzwanana futi zvakaisimba nokuwana makomrades ava achisiko vakatisiya makomrades ese akatisiya uyu komrade wangu wandaitsvaga handina kuziva kuti wafamba sei asi information yakazobuda navamwe vandaitamba navo ipapo vaizivana navo makomrades aya ndoreva kuti akatisiya kuti no komrade wamunoreva iyeye wakasara akabatwa akaindiswa mujere aindisa mujere kwavakamuindisa kuti tizoziva kuti vakamuita sei wakaindepi kusvikira information haina kuzobuda kubuda kwatakaita tobva kuhondo touya kuno kumusha kanesuwo taimutsvaga kuti tizive kuti vakamuisa pai saka comrade Shumba taziva kuti vakadi vakamuisa kupi asi kuno kumusha taive nechido chokumutsvaga kuti tizive kuti vakamuburitsa mujere here vakamuuraya here vakaita saizvipi information iyo yakashayikwa navamwe vandakawana variko army ini panapa ndakamboita nguva ndomutsvaga comrade handida kuziva kuti vakamuita sei kana nanhasi ndotonzwa mwoyo wangu uchimboita kakupisa kanondinetsa kuti kudai ndaimbomuona saka ndino rudo nokurarama kwangu nakomrade iyeye handizivi pakapinda kana kuti vakamuita sei handitika comrade Shumba vakarwa hondo vanhu vakasara vaina vakore panguva iyoyo kana muri kuona chirongwa sekutaura kwavari kuita vari kuti information inoti makazobatwa mukasungwa mukaiswa mujeri kana makararama muri vapenyu kana paine vanoziva kuti vari kupi vakore vataiva ndine shuviro yekuti dai vauya tamboonana uyewo zvakare isusu tine shuviro yekuti titaure nemi tinzwe kuti pamakabatwa makachengetwa sei nemasoja aSmith uye ujeri upenyu hwange hwakamira sei. There you heard it from Sekuru Kore. Sekuru mani makore makani 85 86. There you heard it from Sekuru Kore, 86-year-old, but the memory is just like a teenager. Memory yavo is very sharp, and it looks like it's very common with real liberation fighters. Memory zavo very sharp. If you are a student of history, if you are a historian, if you are a researcher, you don't need to go far. Information is just at your fingertips. You just need to click that button, Zim News Bit TV. And on the playlist is The Forgotten Veterans. This is the program where we talk and profile liberation fighters. Ungave wakaenda ku front o wakasara kuriye o muri vabereki maipa rubatsiro nguva yehondo. Ungave uri chimbwido kana mujibha une basa guru rawakaita, une mabattles awakasurvivor, ndicho chichirongwa. Tibatei titaure nemi. And from Mangura we came, we asked a question and he talked, we listened, and you have watched the program. From me, Robert Apmani, and my camera person Rumbidzai Rudenya, it's bye-bye from Mangura. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that
in the system. That's all. That's all. taigara mumakomo mumakomo yehondo taimanya takabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo yehondo taimanya takabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumakomo taimanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.